Atete, da kudzosa murume wenyu. Asi mimi kana ndamudzosa, munenge makufandira kusiyana nemunhu wamukufambidzana naye. Thank you, Prophet. If it had not been for the Lord, who was always on my side, the enemy would have swallowed us, would have drowned in the waters. But our souls have found an escape, a hiding place in you. The fall of snake is broken. Father, let the atmosphere be conducive. Take a side. Added one away near the way about this. Where about this? A pigeon. Munababo Muruga is an Ababoachi. I'm Zugara Nababoachi. Then take a digger scala high. Taban Zemoko in Kunati when you are Tibabat City. Ziggy. Right, Tete, pane muchinda wandiri kuona munyika imweya, saka ndoda kuti muteerere dare racho zvakanaka, notoda kuti tikubatsirei nemana. Rabatika dare. Pane murume wandiri kuona izvezvi achifamba, but area yaari kufamba kuchitungwiza. Baba wemwana uyu ari kupi? Soma ya dala habu dibras katala hati. Tuna titibatsire tete venyu ava padari ravu. Rabatika dare. Imimi tete nisanda kubatsira hii. Babo yungu anu. Muchiri kuwa adere imimi kana tumumoyo umenyu wa mchawada. Mufana kuwa honest with you. Tidinyatze kukuna viketira isha kana. Yes, Baba. Mchiri kuwada? Yes. Tunamukulati za kusua. Nukusua ni kutu waka enda. Mkusua ni kutu waka enda? Ya. Pangana wada uti mrumo wa zoke. Zigisai. Murume wavo tetema murukona hapa. Vane girlfriend ya vanayo. Saka girlfriend ii, muspirit ndurukuyona ii nenumbu. Saka damuziko riripo dilema ndao titibatsira nendiye kuti. Tika donza murume wavo kuti vadzoke. Chinenge chiri chinu chakanaka. As problem ye girlfriend ii, ndiye kuti murume uyu akasiya girlfriend ii. Girlfriend ii ino commit suicide. Murugona manje pandati mu pandatoro tambanudza imaoko. Saka yekudhonza murume kuti adzoke ndine maitiro andokwanisa kuzviita. Kasi ye suicide inozokomitwa neka girlfrienda kuti ndi avoid se suicide yo ndirikona ndiri pa 44%. Saka toita se. Madi adzoke zvakadaro. Mane nguva yakareba sei tete musirimesi? Kubva ndine nhumbi yemwana. Kubva muine nhumbi yemwana? Yes. Tongomudzosa zvakadaro here? Madi? Aka tete, aiwa regai kuchema zvenyu. Zvirikunzi nevanhu, ndikazovabvunza ndisisiri Prophet, ora ndikaenda chagendega. Mabvunza kuti chii?
akarore here murume uyu? Ayo, ana kurora. Akarore here tete? Hongu. Akarora? Asana kupedza aka. Miraiton, miraiton. Akarora. Aiwa. Ana ubadala lobola akabadala damage. Hongu. Damage kurora. Wow. Angiroza ipotse. Damage kurora. Which be damage I won't mean zakusukurora. Regaiti dai so. Kuti tisanyanya kutora time tina kunoti nyaya kuti tikaitedzera ndotora time tina. Tsvaga yokubatisa mwana. Kutasanyanya tsvaga yokubatisa mwana. Anobvuma vanhu. Hongu. Teta vatape right tete. Murume wenyu mazotoita sei kwe mutatapedza nedare here? Mamusati. Imi makambouya here kana kuti first time? Makambouya here kunoko? Ndakambouya hangu. Makambouya. Kage chitu. Yes. All right. Atete. Murume wenyu ndichakubvunza iko kupesira. Munomuda nemoyo wese here ndimudhonze. Yes prophet. Nokuti kwaari munhu wacho futi hana kuita se kumurora kasi uyu ndiyakatanga. Saka na tichitarisa chaizvo chaizvo anenge ari watingati akakodzera ita mukadzi ndiye wekutanga kawo. Hapfuti zvere. Saka ndomudhonzero tadzoke murume wacho. Batai mwana wenyu ndimushandise as a point of contact. Piwe mwana muye naye. Atete, ndakudzosa murume wenyu. Asi mimi kana ndamudzosa, munenge makufandira kusiyana nemunhu wamukufambidzana naye. Thank you, Prophet. Zvinoita here kuti mukadzi anga ane munhu ari kudanana naye. But oda mumwe murume kuti adzoke yato nemurume ari kutotiwo uyu atowo wangu. Saka murume wacho tongomusiya ari kutsva ikoko. Ane uyu havasi kugara vese vari kungodanana. Vari kungodanana but havana mwana vese. Mwana ndiyeyi wamuri kuona ndiwe uyu. Plus havana kunyepa nhumbu futi. Dei vakanyepa nhumbu ndaisapedza nguva zvoshuwa nhumbu ndiye muchinde yeuyu. Aina kunyepa. Saka toita sei? Toasiya vane chikomba chavanazvo izvozvo. Imatete chisarudzira imega kuti tisapedze time. Todzosa murume here kana kuti mowadzana newamina izvozvo? Dzosai murume prophet. I don't want to get to a bit direction. Right. Atete. Murume babave mwana uyu. Arapo. Hasi munhu ane business. Munhu anoenda kubasa. Ane kubasa kwa anoenda. Hasi munhu anozvishandira. Anotoenda kubasa. Anotonoshanda samwe. Achitopiwa salary mwedzi ukapera. Yes, professor. Kasi munhu wamukudanana naizvezvo, asi munhu anoenda kubasa opiwa salary mwedzi ukapera, munhu wekuti ane business rake raari kuita. Yes, prophet. Saka muspirit realm ndichivatarisa in the lifespan ye 3 years from now. Uyu wamukuda kuti tidzoke, 3 years from now muaccount make munenge muine a maximum of $3,100. Kasi uyu aripo izvezvi. 3 years from now, my account make munenge muine a minimum of 123,000. Saka chizvisarudzirai atete pamurukuda.
Murume ngadzoke. Vatambanudzire ruoko vanoda murume wavo. Hanzi murume ngadzoke. Ndibatsirei kunamata just 3 seconds mukumbire Mwari adzose murume. Ndozopedzisa. Dzikisai. Ndoti ndikutsanangurirei madzokero achaita kuti mimi mugare makagadzirira. Rabati kadarira. Uyu mwana uyu iko zvino anga achimaintain here kumbotumira mwana mari yechikafu kana kuti asi kutomaintain? No prophet. Asi kutomaintain mwana. Kana. Hey. Pane imwe nyaya hwani yasara ndakuita kunge ndiri kuwesta time pavara pose nyaya yavo iri a bit sensitive. Pane nyaya hwani yasara kuti pese pamukona ndiri kuchitendera ndoya ndanichidibeta. Saka ndichida kuziva kuti ndotaura parunare rega kuti ndotaura pamaiki rega kana kuti torega. Right, atete taita problem one. But zviri kwamuri kana muchida murume wenyu panangonoti zvirinani kuti ndikutsanangurirei. Murume wenyu pamakaita nhumbu iyi muchisiyana naye kunobata zuva ranhasi. Ngirozi riri kundiratidza munyika yemweya kuti imimi makamira ipapo ndichitaura nemi izvezvi muri HIV negative. Yes, prophet. Munozviziva here kuti muri HIV negative? Yes. Munhu wese anobvuma iye ndizvozvo muri HIV negative. Asi now girlfriend yemukadzi uyu yemurume wenyu yaakanotiza nayo vandiri kuona vari muchitungwisa ari HIV positive. Saka kana ane nhumbu zvoro takatana nemurume wani, murume wake ropa rake miti hasisi noita sei? Kuchena. Saka atiti kana zvamira zvakadai tomudzose here zvakadaro? Aiwa, mirai vasarudze vega. Mirai vasarudze vega. Ngagara ake kana zvakadaro. Tochirega kumudzosa. Yes. Tochirega kumudzosa here? Yes, prophet. Kana nichibata maresults kudai inenge isiri guesswork. Nokuti kana nichiti ndiri kumuona ari muchitungwisa ndikutomuona paari murume wake. Right, imi matete kuchitungwisa kwaanogara munokuziva here? Musakutaura ingwe kana ingwe hongu kana kuti kwete. Musataura kuti ndekupi, hongu kana kuti kwete. Hongu. Munoziva kwaanogara kuchitungwisa? Yes. Tikabva panapa tikarova street naseke road. Titeseka tisu naseke road. Tonamba tiri street a unit A unit J Sengeza 3, Sengeza 4. Sengeza 4. Atete, murume uyu ari kuzengeza 4. Yes, ndokwa. Shahaba de grosia bala daskata. Father, by divine supernatural authority, bata neima uko vari pamberi. Dare ratete ava taripedze here? Pane chinganzi chasarira? Ndoda kurorwa nemumwe. Ndivi se hindrance kuti mutange kuwana Kristu rekunamukira. Father, the
block the blockage. Let her begin to travel without hindrances. The mighty name of Jesus Christ. Sumuk, the activator wind. Simida indivana matis. Bata imana wabo. Bata imana wabo. Mabunda matima muda uti nukucha gire imungwe. Kwa andina yari sei. Okay, wamina yari right, but ane munu wane pane munu wandiri kuona mu spirit wane mwana naye akakuti ndiani wake akati mukadzi rikati akati vakangoita mwana kana kuti ana utaura akati vakaita mwana vakasiyana akati vakaita mwana vakasiyana yes but ndikumona ari kumusha kwete muno muharari mukadzi wacho aitaura yes mukadzi wake. Yes. I am not saying who pays us time by Yazo. Twitter saying, I will miss a little. What's a gramming? What's a gramming? What's a gramming? That was the name. What's a gramming? Mokawatari, sir. Panemuno, I'm Chapiwa. Don't teach a goat in the under influence of the prophetic Sagam to Ajitotum Pots. Brian. Brian. Added Mchindanon's Brian, Magam Ziragobi. Which call? Which call watch my museum, my Gomorim classy, my Dana Nagano teacher? My best friend. My best friends. Yeah. Overrai prophet Mahogo. Babata best friend. You know best friend ya bat kwai. Die muna nkani soto warora. Awasko she believe at it. At it. Yes, prophet. Brian Magapesa or Nairin, do not in DTC. Pani month. Pani month. Yeah. Pamagapesa or Nai Panishaga would say, cannot. I go Mores, I cannot Panishaga. I want Mores, I didn't know where so corner. Argo would die. Overripe prophetly. Vamo Ganizira. Soon they more again. Father, gantroge diga skata. Right. Vanu kuchechi kunoku vanu muruku wa antisa. Saka nduruko na wati chigaiga. Rege ititi every 3 weeks of the month. Tungwe itama prophetic line service. Then the last week tuwe ita deliverance service. Ndizo nae? Kwa nduruko na wati vanu muruku wa antisa. Saka manje. Kana muri kuwandisa kudai so pane pachidoti ti address vanhu vakati wandi ndizvonai saka totanga izvozvo vakatongo kufamba nezvatachingofamba nazvo kuti tiudzwa nemweya kuti this week ita I week of chi this week ita I week of chi kana kuti tingo kanzurisa tingoti every 3 weeks ma prophetic line service kana kuti hazvizonyatsobuda zvakanaka isai ma votes toni zvamuno decide ndozvatichaita. Okay. All right. Hey, do my dozo ma vumira na mese. Ah? I was thinking that our mu yamtsini ndo somnite. Lezo atora mu yamtsini. Dizo era.
Not my topic and all this week is Sunday, not my pure after Dana Mat. Rabat Gallery, Sadongo continue and Azos. At the Brian Agabata, it or Raina Sakana. Rabat Gallery. Yeah, imi magonos chengete kwa une serious note atete. Magonos chengete za muri healthy, muri negative, mune mwana wenyu yuhan, adima zona darano kwe zotore. Saka nyayiripo iripa kuti. Sezu magonos chengete za udai muri kufambo shaka naka, mwine chipoche business. Shaka kosha uti muroru une munu, arirahiti, asiri zweri. Yes. Ehe, saka Brian uyu angano munhu akaita mwana naye musikana but vakasiyana musikana chakabva endau south hamuzozvizive henyu ndangopinda mbija mulife make kuti paanozotaura nemi munge muchiziva saka izvezvi ndichitaura nemi haana munhu ari murelationship naye handimari bata dare ehe saka Brian uyu akabva kuchikora achitokudai but ndofunga inyara wokudza saka ndofunga izvezvi ndopacha zonyatsa kugona wokudzai rabatika dare iye munhu anoona kuti dzika here Brian muchimona Fesi wo chichi. Arise. Mira iti nzwe. Kuta arise. Muna right. Mupfupi kana watu mrefu? Mupfupi. Mutsuku era watu mutema? Mutsuku era watu mutema? Tema. Anje muna doa chuku kai bimi. Kasi ndiye uyu. Andi mazona. Tamba ina Brian. Andi ndi zoka. And so that in this signature, Manning, we trot Mangwana Canyon is a signature because of Fuera Zones and Marimakati brain tea. Sanachit in tea and with the Totmun are right. And so to Maragutan's room, Rumiwaki, the band not in the Gazri Saber. And what about the Noranga then a brain because a Famba Mishu Garambajans and Maranga Toro to brain DHJ Murwanaman. Sagat Stopin's a Kupa prophecy is not such a big fire among one. And man started at Nabutin, Maragutin, Murmuin. Ndirikuti pavanhu vatirikuzeya muspirit realm ndiye munhu andaona ane maqualities ari right okutorana naye munogarisana zvakanaka saka wangu chaye chaye wacho ndo ndiye yeka kasindikuti misalo times that azidza kutovera pananga kwaniso kuexplain here zvanokeza vatori panani here anokwanisa kuexplain zvanokeza vatori kwai panani kwaniso kuexplain zvanokeza vatori we explain it. Zirikunzi izvo pavanhu vese vari around you. Brian ndiane maqualities anoenderana nemi kuti muzogarisana zvakanaka nemwana muchizochembedzana. Saka prova kuti it's not kuti ndirikuti mwari vatoti ndiye but looking at the qualities that's the right person for you. Pererai unko mama woko. Ndichava advancira futi chipo chavo asingori munhu achangosimuka nekuworshipa ultimately akarambari faithful akanzvenga misikanzi kwevakadzi mwari vacha admire his service achapesera toita prophet ototi zvandikutoita mafanisi mazonzisisa kati yes ndanzwisisa zvataurwa na future prophet yeah right saka chiende kuna matire mwari vakuropafadze nekuvhura zvinhu zvenyu Father, your grace is sufficient. Dino paradza miko dzangadzaka sunga marriage. My finances vurai mukova kuti mwana akure zvakanaka varorwe vachengetedzeke kubva kune miko dzevanoshereketa. Simudzirai my finances ne business ravo in the mighty name of Jesus Christ.